kuzarwa madhozi kwedu bhikita tsumo yekuti ane bhora ndiye anomama haishandi. Ndikaipa chokorosi kwedu bhikita kwatinobva tsumo yekuti ane bhora ndiye anomama haishandi. Kune chimwe chimukomana chaidhikito sekuru vacho vakabva nebhora harada romweya rokupomera rero hamene kuti kunoona chichubhile kana kunoti kudii. Isu takajaira kutamba rechikweshe hari chikweshe chero mumidzi watotomangana nekuti hainoite kugadzira uye hadhure uri mumamba nekuti zvauinazvo hazvidhure munhu wese anazvo but kune dzimwe nyadziruna dzasvava kwahomambe kito ndokuuya kumashanga kwataita mabhora echikweshe akashinga achingopambisa zvikuta achipambisa akabata pombi yake achipambisa takaona kutamba chikweshe ndokumira zvikanzi bhora bhora vanhu vese vakamanya kunakilezvo zvikanzi bhora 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 ndiri kutanga nderipi bhora takanyarasa kune rimwe bhora riri nane rinonzi bhora rajesu. Kana vakutamba bhora rajesu mabhora evamwe anovhara mashandishope evamwe anovhara ndinokupa nyasha dhomeya huku dzakopanzonzi mabhurera tokobhonini mabhurera mabhurera evanotengesa ngavakuze muzika wako nekuti unechomeyaziva musoro pako yakupa nyasha dzinopereka masiziza yakupa nyasha dzinopereka mapariro. Achisvika kitu akabhati fesi kushanda zvikazira kito fesi kusarudza ndinokupa nyasha dzekutanga kusarudza hakuna anokutanga kusarudza takapinda kota dzinotanga kusarudza takapinda madara yakanakatanga jaya takapinda goma rakanakaiwanikakupeya ikoti fesi kushanda takapinda makwasha tanga kusarudza takapinda nasa tanga kusarudza takapinda promotion ndinokatanga fesi kushanda madzimoni haasarudze uripo gorero ndiritatanga kusarudza tapinda muchikweshe kilebha akaisa mutemo nekuti bhora nderake zvikanzi imaomana pandigura nokude nekuti bhora nderake saka kana kiko abata bhora waiziva mamakire chero uine shooters dzakanaka kupinda dzake kana wakutomaka chitu unoita kungosikauri bhora kana kipa uene pauri unotosuduruka nekuti ndiye muiti webhora hauna kwere zita rajesu dati hauna kwere zita rajesu pfumo iyoyo ngaipere pfumo iyoyo ngaipere handiri kuzorora pamashala aina nebhora toanamama makaine kutakisirenyu rangu hatimakwe ukandimaka nekubudisa ukandimaka une option kubuda mbhora kana kugara mbhora saka nauida kugara mbhora kutondisiya ndichiita nebhora rangu kana ikazipenda mai wezvangu kipa aiziva mutemo webhora ndinotamba kuti uyo ari kurovapenda ezilongu iri kipa ari kurovapenda iri ndichaita sekuti handioni kunoenda bhora bhora ndichitanakanaizvo iri ndichitanakanaizvo hakuna penda yako ikabatwa goreni hakuna fizi yako ikabatwa hakuna rasha yako ikabatwa hakuna vana vako vakabatwa hakuna chipo chako chinobatwa hakuna gero rako rinobatwa pabhora hakuna huku dzako dzinofane chirwere dzarapa nezita rajesu hakina vana vako vanomitiswa hakina vana vako vanodzoka mumba madzimoni ngazwe bhora rekubata abata bhora rokadzirwe basa abata bhora rakogafe nezita rajesu bhora rakito haribatwe iwe wahumakike iwe wahutukike enda hunoyeke enda hutingike enda hurengeke enda hutenge nemisuwo enda hutenge makopa enda hutudike zvikwambo akutumira ikwambo ndiye gafe mubhora atakuti upenge ndiye gafe tatike yanyasha pamusoro pake tina jesu asingatendere kumakwa haumakike nezita rajesu. Kana taida kumombe kunozora uya haendi
kutozora munhu. Ndinoda kumuzorera munhu. Nekuti bhora nderake. Imi maingotarisana. Iye pamajumbi rosta hapo. Kuda pamajumbi rosta yekubudirira. Ndiwo mchataura anobudirira gore asabudira. Nekuti une nyasha dzebhora nenyasha. Pamusoro pavo. Maingotarisana maziso. Iwo manyamisana. Timu yanakisema mbeka pana. Ime mchija nekuti bhora nderake. Ukauya nembuga. Iye hakukumbire. Anokopasa. Sasa kaona kutoana na Facebook. Sasa kaona kutoana na mazeke. Haru zorka anda bora kwa ngewi. Kuchibasha kuna kwa imoya. Nekuto kwa mukatira amukana mwanga tane kama. Asiko muyenda mwe kuteka. Sasa mtono wa mali kuteka. Sasa hayo zoku kapiwa mpuga kumba. Woto Israeli kitu kamzoro. Kitu anopata. Kweli kona kutaka bora. Wewe kuteke kutili ina. Inoporo teneka na Yesu. Siwa sipo kolerino. Siwa nyasha kolerino. Basi mbona hata kuigrashi kwa. Mai. Maro yote kutatiko. Kutina zoma ni maero kwa kunao. Mungu anafika kwa nini? Mungu anafika kwa